Hanga kwete hanga iwa. Hongu ukatowedzera izwi rekuti iwa kumberi unenge wakutoreva chimwe chinhu chakatosiyana. Ndozvachinoita chishona ichocho chakatonyanya. Zvisinei, hanga ishiri ine chimiro chisinganzwisisike asi chimiro chinotange chiri pakati petoki kana huku. Hanga dzinodzi dzakabva muno muAfrica uye dzane makore machuru 3,000 dzichirero. Senge kunyika huru izere nemaIbho nemaYoruba kuNigeria uko. Makadini tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081 pano. Hanga dzinochengetedzwa muno muZimbabwe kumamwe matunhu akaita seZvimba, Murehwa, Masvingo, Rusape nekuZambezi Valley nedzimwe nzvimbo dzakawandawo. Shiri dzinowanzwa kuwanikwa kumadokero eAfrica, dzimwe dzacho dzichigara kunzvimbo dzakaita sekuUSA, Europe, Australia, munzvimbo dzekufara nemhuri akaita semazoo aya nemawildlife parks. Hanga dziri kushandiswa senyama, mazai kana manhenga acho anokwanisa kurukiswa mbatya. Kune hanga dzemusango dzakaita se-helmeted Guinea Fowl rine nyanga remusavana nevauchurin rekunaka iro reblue. Dzinotange tsuro chaidzo dzemusango. Zvisinei, nhasi tichaongorora hanga dzinochengetedzwa pamusha dzakadzidziswa kugara pamba nevanhu sehuku, iwo anonzi madomestic Guinea Fowls muchingezi. Saka tisati tatora nguva yenyu yakawanda, ngatichipindire imo muchirongwa chino chehanga. Number 1. Zvimba housing. Hanga hadzina kunyanyosiyana nehuku asi dzidiki mbichana pachimiro uye machongwe acho haana kureba semajongwe ehuku kazhinji kacho. Saka zvimba zvacho zvakangoda kufananawo nezvehuku. Kana muchida kutanga kupfuya hanga munoda zvinhu zvinongodiwawo kuhuku zvakaita semafidha, mabhokisi ebrooding, marara emapuranga, mbaura kana madringa chakuti. Ndosaka vamwe varimi vazhinji vachichengetedza shiri idzi pamwe chete. Chero hazvo zvine matambudziko azvo mazhinji sekugededzana zvinokwanisa kuitika hazvo. Dzikaona nzvimbo yakawanda yekugara dzinosununguka, zumbu racho rinofanira rakagadzirwa nemapuranga kana zvidhina, kana keji yesimbi kana dzakura dzapfuura nguva yebrooding iya padzinenge dzakusanyanyokanganiswa nechando. Zumbu rinofanira rakanaka, rine chikafu chakawanda kuti dzisatize pamusha. Zumbu rinogara nekuchengetedza shiri dzenyu kubva kumhuka dzinovhima dzakaita semapunga kana nyoka. Fenzi kana muine mari yacho yekukomberedza nzvimbo yadzinogara kuti dzisaende musango kunokandira mazai ikoko kune zvikara zvinoamedza. Madendere anodiwa zvekare kuti dzikandire, sezvo hanga dzinokandira musango munzvimbo dzakawanda, dzimwe nguva pasi pezvimerwa, mumahuswa kana masora akareba nekukora, madendere akawanda kumatombo kana zvitanda zvihombe. 2. Mushando nehunhu wadzo, labor feed. Sembudzi hanga imhuka dzinoda kudya nokufamba dzakawanda, ndokamwe kamusiyano kadzinadzo nehuku. Hanga imhuka dzinoda zvemakohwa, saka munofanira kudzichengeta dzakawanda kuti dzisazogara dzoga dzoshaya wekukurukura nadzo. Munofunga kuti ruzha uya wadzinenge dzichiita dzakawanda hunenge huri hwei nhai. Makuhwa, shiri dziya ndimadziro komiti ezvipfuyo, hamungozvinzwe chete asi ndiwo hunhu hwacho. Izvi zvinomboita kuti dzinetsane nevanhu. Kana dziripo pamba dzinokwanisa kuita ruzha mere kunge Matthias mere. Zvimwe ungati dzinotoimbawo gospero. Dzinozogona kunyaudza vagarisani venyu vanenge vachida kuita upombwe paWhatsApp murunyararo. Mukanyanyodzishungurudza kana kutadza kudzichengetedza, dzinokwanisa kurarama hadzo musango dzoga. Bhora rinopinda musango makatemba, motosiyiwa makatemba. Savamarshal munhu mumwe vakaimba wani, kusiyiwa makatemba. Chaziyeti pazvipfuyo zvose zvamunoziva pamusha izvi, pamwe hanga ndodzatinangati ndo dzinonatsogona kunatsozvionera, iyo yatinoti independence muchingezi. Mungati dzakarwa chimurenga nambuya nehanda nasekuru kaguvi. Dzinofamba dzichipara dzichijobora pasi dzichizvitsvagira chikafu chadzo hadzo, dzichizvigeza nevhu nezuva hadzo. Asi idzi dzinonyatsonyudza gejo panyaya yekumbeya musango. Chero dzichimbodzoka dzakashota semazino echembere, dzinoziva hadzo kuti ndomene haichemedzi, dzinodzokera ikoko chero zvakadaro. Sezvo hanga
dzichikwanisa kuzvitsvagira 50 to 75% dzichizviparira hadzo. Dzinodya zviruma, makonye nehwisa, iwo mavheji manyoro, michero, masora, modzi nemashizha manyoro, makireshi, gorosi, maoats nezviyo. Hanga zvinobatsira dambudziko rezvikwekwe sezvinongoitawo kitsi kana ichibata makonzo. Kana mari yenyu ichinhuhwirira mumaoko, munokwanisa kutenga chikafu chemutoro chinowanikwa ikoko, ayo mapellets mafufu kana kuti macrumbs kana mesh anokwanisa kusanganisa macrash. Kana dzakura, dzinopiwawo chikafu chekukandira chakaita selayer nebreeders kana kuti game bed feed. Chikafu chacho chichiwanikwa kumatoro ekurima kana zvigayo. Vamwe varimi vanorima senge zvirimwa kana kuzviitira henyu moga kana makazvitemba. Asi semhuka dzesango, kungogara dzisina chikafu ichi haizi pressure, haasi mabroiler aya. Musakanganwa kudzipa mvura yakachena inochinjwa nguva nenguva apa muchiwedzera mushonga wecalcium grit uyo unobetsera makoko emazai nemafambiro echikafu mudumbu madzo. Number 3, utano, health. Hanga sezvo ishiri dzemusango, ishiri dzakashinga uye dzakazvigwinyira. Shiri idzi ndivana handinzwaro vanogona kumisidzana nenyoka chaiyo. Shato, ndikutamba kwete shato, asi nyoka dzimwe dzacho dzakatogwinya kutopfuura huku dzechibhoyi chaidzo. Utano hwacho hunoenderana kuti zvipfuyo zvenyu zvakawanda sei. Kwamunogara nekugona kwenyu kupfuya, shiri idzi dzinofanira kurarama makore 10 kana 15, asi hanga dzinokwanisa kutakura zvirwere zvisingarwari pachadzo, ayo atinoti macarrier birds. Zvirwere zvesango izvi zvinokwanisa kutapukira huku kana dziri padhuze nepadhuze. Ndorimwe dambudziko ramunokwanisa kusangana naro mukachengetedza shiri idzi pamwe chete. Munofanira kuziva musiyano wehanga ine hutano neinorwara. Zvazvakanakira kana majaira kuchengeta huku. Kuona hanga inorwara kunofanira kusingakunetsei nekuti kurwara kwacho kwakangoda kufanana. Hanga ine hutano inofara, inofamba-famba, ine huchenjeri, ichipara-para pamusha. Mabhachi acho anenge achipenya ane ruvaro rwacho rwuya, asi kana ichirwara inenge yakagonya. Manhenga acho akabvanganyuka, akaumbuka, yakangoneta-neta kana kusadya kana zvanatsokwidza makata chaizvo. Zvirwere zveshiri zvakaita sebronchitis, Newcastle, salmonellosis kana colibacillosis. Makonye zvekare anokwanisa kudzipindira. Makonye anosunga mbira dzakondomiri panyaya dzokukandira mazai nekubereka. Zviruma zvakaita sehumba yekwajava, mamites, mafungal infections akaita seaspergillosis. Dzipei zumbu rakaoma rine mweya wakawanda uye rakachena sembatya dzekwaJohani wekumasowe. Dzipei chikafu chakanaka, dzipei nzvimbo yakakura yekufamba-famba. Ongororai hutano hwacho kuti hausi kubuda mugwara here nguva nenguva, modaidza chiremba kana zvakakosha zvenguva iyoyo. Musazoyeuka bako mvura yanaya. Mavaccine akakosha kuhanga ndiwo akaita seNewcastle disease vaccine, infectious bronchitis vaccine, infectious basal disease vaccine, fowlpox vaccine. Kana pane inenge yarwara, iparadzanisei nedzimwe dzichine hutano kuti chirwere chacho chisapararire. Senge kana muchichengeta huku padhuze, munofanira kutokurumidza panyaya iyoyo nekuti huku dzitone hutano hwakareruka kupfuura Number 4, mabreeds, mapoka. Hanga zhinji dzakabva muno muAfrica. Kumadokero kune mabreeds ehanga anoita 25 anozivikanwa pasi pano. Ayo mabreeds akaita sepale, lavender, white,
peared, cinnamon, buff nemamwewo. Mabreed organization anofambira nyaya idzi akaita seAmerican, French, Italian neAfrican Guinea Fowl. Mapoka ehanga anosiyana pakukura, makandiro, hunhu nemusindo wacho. Zita rokuti Guinea Fowl izita rinonzi rakabva kushiri dzacho dzaigara kumadokero eAfrica, senge nzvimbo idzi dzinoita Guinea kana Ghana, Ijipita kana Nigeria futi. Zvinonzi 80% yeshiri idzi dzinogara muAfrica, asi kuno hanga dzizere hadzo kumaruwa dzichiita hadzo musikanzwa nemusindo musango. Piyo ndo inonyanyozikanwa muZimbabwe nenyaya yekusimba ushamwari, tsiye nyoro nekujairira nzvimbo kwayo. Nokudaro ndiyo rudzi rwehanga rune mukurumbira rukuru muno muZimbabwe. White iro jena rokunaka rakachena kuti ngwerewere rinoita nyama yakanaka yakawanda uye richikura nekukurumidza. Lavender ine zita reruva riya rinonzi lavender rinodirwa hunhu wacho noruvara rwakanaka. Kune hanga dzinorema dzinodyika nyama. Mabreeds ane mukurumbira muno muZimbabwe ndiyo marudzi sePearl, White, Bronze nenyaya yekukurumidza kukura, kugarisa nekunze nemazai adzinokandira. Number 5, kuberekesa, breeding. Hanga hadzibereki gore rese sehuku, nguruve kana tsuro. Dzine nguva yadzo. Iyi nguva yacho inobva muna kurume kusvika muna gumi. Izvi zvichisiyana mbichana nemhaka yeclimate, nzvimbo nemachengeterwo adzo. Asi kuona hanga inokandira gore rese, pasi panenge patorohwa nenyundozve. Nemaberekero adzo asina kunatsorongeka dzimwe nguva, varimi vazhinji vanotokwenya musoro kuti vanatsonzwisisa sei kuti dzakambonatsorarama sei dzimwe mhuka dzakaita semacybertooth tiger achisara aya. Jongwe rehanga rinonzi cockerel kana kuti cock muchingezi. Sheshe yacho ichinzi hen sezvatinongoitawo nehuku. Machongwe acho anoita 20 to 24 weeks kuti atange kuberekesa, sheshe dzacho dzichiita 24 to 28 weeks. Jongwe rimwe rinokwanisa kushanda pasheshe 3 kana 4 panguva yekubereka. Iyi kana mugore hanga dzinokandira mazai anosvika 100 kana kuti 120, 100 to 120 eggs per year, dzichitanga kukandira pamasvondo 25 20 to 25 weeks. Mazai acho anowanzokandirwa makiseni. Hanga dzine hunhu hwemhuka dzemusango hwekukandira mazai acho musango pakavanzika, saka izvozvo zvinoda kuongororwa zvakajeka futi izvozvo. Kana dzenyu dzichizviita motoita muvhimi wemazai emusango kana kudzivharira nefenzi. Mazai acho anorindirwa namai vacho. Dzimwe nguva vakawanda panzvimbo imwe. Aya anenge ari mazai anokwanisa kusvika 40 chaiwo. Kana kushandisa incubator kana muchiona zvakakodzera, kana ana mai vacho vari kutadza basa, vana vozotsotsonywa, vana vacho vozochochonywa nemazuva 26 kana kusvika 26 to 28 days dzabva kurarirwa. Tunhiyo utu tunonzi makiets muchingezi. Tunopiwa mastarters 18 to 20% protein mumasvondo 4 kana 3 ekuchochonywa. Marara emupuranga nehuswa hwakaomarara kuti tudzirwe sezvo utano hwacho hunenge husati hwanatsosimba. Tuchichengetedzwa munzvimbo inodziya ine mweya nemvura yakachena. Kudziya kunoita 32 to 38 degrees Celsius mumasvondo ekutanga tabva kutsotsonywa. Motiongorora rwendo rwacho rokukura muchibaya mavaccination kana zvakakosha. Mozotanga kuti kuditsa kana tasvika masvondo 4 kana kuti 5. Kutenga turi tinhiyo uto tumakiets zviri nani sezvo tusinganatsonetsi pakurera kana dzazokura. Kana kuti toberekerwa ipapo pamusha, toziva zvepamusha kwete zvesango. Number 6, zvishandisiro, uses. Nyama nemazai ehanga anodyiwa kumabiko kana bembero revanhu vatema semichato nemabiko. Inyama yakachena, iyo white meat yakazara protein asi ine mafuta mashoma, zvichireva kuti inyama ine hutano. Inoshandiswazve semushonga unorapa kupisa kwemiri, iyo yatinoti fever muchingezi. Hanga nenyaya yechimiro chayo chinotange chemusango, ishiri iri padhuze pemadzitateguru edu uye inoshandiswa muzvinhu zvechivanhu senge kumadokero eAfrica uko kwatambotaura nezvako. Hanga inopiwa sechipo panobikwa doro
kana panororwa munhu dzimwe nguva. Kunyika dzakaita seGhana, ava vanotenga 90% yenyama yavanodya vane mutambo unotonzi Guinea Fowl dance. Kune vaya vari mumba vanotange vane ropa rakananzva nembwa, hanga inoonekwazve sechimiro chembereko nekubudirira nevanhu vechiZulu, Mashona, maYoruba nemaAkan ekuGhana. Sezvo idzo pachadzo ishasha dzekubereka dzinokandira mazai akawanda, hanga ine matosi anokwanisa kushanda semufudze. Izvi zvakanakira zvirimwa zvenyu zvakaita sebhinzi, madomasi kana muriwo. Asi hazisi chete izvozvo, inogona kudya zviguma zvinokanganisa zvimwe zvipfuyo zvenyu zvakaita sembudzi kana mombe. Hongu ipest control yakazvimirira inorwisa makonzo, marize, zvikwekwe kana nyoka chaidzo. Kana iko kuchema kwacho kunomboti nyaudza kuya, kunokwanisa kukuchenjedzai panokwanisa kusvika mbavha pakati peusiku. Kune vaya vanoona zviri mumweya vanoti hanga inodzinga varoyi neimwe mweya yakaipa. Hanga ine nyama inonaka. Uko kuNigeria kwayakajairwa, havaite zvepamunhondo nepamusasa. Vanoida nyama iyi zvekuti kana vana vadiki vakufa nemari yekutengesa nyama iyi. Mupunga wejollof negrilled Guinea Fowl, iyo yakagochwa neyem nemavheji, iyo inowanikwa kuNigeria. Kune zvidyo zvakaita seGuinea Fowl peace stew inowanikwa kuSenegal neGambia. Hanga nevegetable tangine, iyo inodyiwa usavi weMorocco. Zvimwe zvidyo zviriko ndizvo zvinowanikwa kana kuti zvakabva munyika yeSenegal yakaita seGuinea Fowl fricasse. Hanga kune vanhu vanoda mazai ehanga. Yeah, exactly. Just mazai ehanga. Exactly. So we sell mazai ehanga. Hanga dzinokandira zisingaiti. Dzokandira. Ndine urombo ndakatokanganwa. Mazai inyaya yekuti senyama yacho ane hutano nemanutrients akazara akaita semaprotein, mavitamins, choline, folate nemaminerals. Number 7, musika market. Hongu semadhakisi, hanga dziri kuwedzera kudiwa muZimbabwe nemhaka yenyama nemazai acho. Kumaruwa dzinochengetedzwa asi kwete sehuku, sezvo dzine zvimwe zvinhu zvadzinoita zvekukandira musango kana kugumira kukandira zvadzinoita. Izvi zvinokwanisa kuodza mwoyo yevamwe varimi. Kune vaya vanoda kuita mari gore rese, shiri iyi inotonetsa kuchengetedza mudhorobha, asi kudhorobha ikoko kuHarare, Mutare, Victoria Falls ndiko kwakunatsodiwa nyama yacho ikoko. Musika uripo uye uri kukura, asi vapfuyi vazhinji mbuno vanoita small scale farming, avo vanenge vachipfuya pakati pe100 kana mazana mashanu kana dzatowanda vakutengesa. Vazhinji varimi vanodzitengesa pamukoto, asi pamukoto ipapo dzinofamba zvekare senge kana iri nguva yekisimusi kana Easter kumatoro ekudya. Vamwe vakuitengera hutano hwayo sezvo inyama yakareruka isina mafuta akawanda. Vana chiremba vari kutoikurudzira nokuti zvirwere zvinokonzerwa nekufuta zvakaita sezvemwoyo zvinenge zvava kutambira kure sezvo munenge muchidya nyama isingafutise. Hanga dzinonyanyodiwa nekurimwa kumadokero eAfrica, nyika dzakaita seGhana, Nigeria, Egypt neSenegal. Uko kuGhana kune varimi vari kutoti gora vakahora rehanga ritori nani pane ravakawana rehuku. Vakuru vakati muto wokupungirirwa haupedzi sadza, saka vakuedza kuzviitirawo tunhu twawo nekupfuya. So with the introduction of WAP, I can at a go hatch 500 eggs, 600 eggs, and with the technology that we are using, the heating system that I have here, it keeps the birds alive. So they grow up to maturity for you to sell and get the profit that is out of it. Regai ndikuudze iwe musaladi, chero varungu munodana nawe ivavo vanodziruta hanga. Senge France vanoruta hanga segonzo rinoda maputi akaiswa dovi. Ana Zidane ava vakapera mhanza nekunakirwa mushure mekudya hanga yaive yabikirwa nehanzvadzi yake. Chidyo chakazotsvinyirwa naMarco Materazzi mufinal yeWorld Cup. Hongu yaiva nyaya yehanga iya.
Materazzi aiva ataura kwaasina kuswera nokuti hanga inonaka. Nyika yeFrance ndiyo iri pamberi kupfuya nyika dzose pakufuya hanga. France yakaita 57 ne29 million ye-export value mugore rakapera muna 2023 kuchizotera USA yakaita 18 million neHolland yakaita 2.3 million mari. Vamwewo varungu vanoda nyama yehanga vekumhiri yekumakungwa vakaita sevekuBelgium nevekuBritain. Hanga iri kuwedzera kudiwa pasi pano pamwe chete nemuno muZimbabwe. Mubarak has built a sustainable business that supplies his community with healthy guinea fowl and helps to build a food system that can feed every Ghanaian. What I want to tell young men like me is to take farming as a business. Guinea fowl is a lucrative area for every young man to go into. Medzisiro. Saka nzeve hadzirimi dzinonzwa. Tinovimba kuti manzwa nhasi kuzoitira pamuchozonorima kumberi kwacho uko. Tinotenda nekuona komaita chirongwa chanhasi hama dzangu. Tinochiziva hedu kuti zvehanga zvinombotinetsei hazvo kuwana panhande mutande, ndosaka tagadzira chirongwa chino. Hanga chipfuyo chakanaka uye chinofadza kuona pamusha. Ishiri inoyanana nekusanganiswa nehuku kana dzisiri kurwa dzichidyirana chikafu. Kusvikira patichazonyudza gejo zvekare muzvimwe zvinhu zvehanga zvakakosha pamwewo nezvimwe zvipfuyo zvatinoziva muno muZimbabwe, tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino cheFarm 4081 chanhasi. Saka tinoti sarai zvakanaka uye musakanganwe kuti murimi munhu, ivhu ivhu, ivhu ndiro nyika. Tai tai. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tinotengesawo futi mafertilized eggs netuma-day old chicks tuma-free range pamwe chete nehuku dzakakura dzemabroiler. Munongotibata. Mushure mekudaro tinokupaizve mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo zvese kana zvirimwa zvenyu. Nenzira yekukuisai mumagrupu edu evarimi nevatengesi nevarimi vanotengesa mhando nemhando yezvipfuyo zvakawanda, iwo maWhatsApp group edu anoita mbudzi 4081, huku 4081 neDoors Cave Rabbitry Retsuro. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira pachazonana zvekare, musare murugare.